Chicho wakashaya? Ndikashaya mari. Ngeri muchigaba chandichengetesa mukoma wangu. Mkomava? Yes. Iyo mari inochengeteswa munhu here? So mari yacho makaishaya sei papa? Mari ndati yakafamba sei? Ningina ungaingochengetesa mari iri muchigaba. Saka munhu waMwari zvinonesa toshaya kuti zvoni mari yacho yakafamba sei. Ndakazongoona muchigaba angova mapepa. Nhasi zvichiri kutondinetsa kuti chii. Mapepa? Hongu. Mari kuchinja kuita mapepa? Nekungwara kwakaita mari yopedzera yachinja kuita mapepa? Imi mari yakangwara imi? Dai mari yakapusa dai munoisa inayo. Nekungwara kwakaita mari yochinja kuita bepa? Asi saka tine shungu katese kuti tingogadzirisa kuti mari idzoke ndizvo. Muri kuda kuti idzoke kai? Ndozvatiri kuda, ndozvatatofambirawo Prophet. Good, varoverei maoko. Ndine minana wandoda kuti ndikuitirei, mazvinzo? Hongu. Munokwanisa here kundipo foni yenyu ndikuitirei kamunana? Mune foni here? Ndinayo. Peutoni foni. Vangani varida kuti tirikavhe mari yevanhava using this phone? Iyo yenyaya yemari baba iri kutoitika stereki yemari dzinongoita mapepa. Hamusiri matanga kuzviita mapepa dzinongotena dzongoita mapepa. Saka iyo yanga iri mari yacho yanga iri muchigaba mukoma? Inini mari yandaisa yandakanyora pasi yaisvika 2000. Ndisingazozivo iyo imwe yaizoisawo iye. But ndiyo ndichengetesawo nekuti kuti ndikwanise kuchengetesa mudzimai wangu zvandisingaiti because kwandikamutorawo ndikwandoziva saka ndisingamutrust ndikati sa uyu ndichimuonawo sablazi ndibaba nekuti ndiyakakura nini. Saka ndaitrust. Saka uri kuti mari yawaka 2000? Yes. Okay. Munana watoda kugadzira pano wakanaka. Uyu munana wapadhuze nokuitikawo. Mari inonetsa. Do you know kuti mari inogona kuita kuti hama nehama dzipesane? But chandiri kufarira ndechekuti ava vagona vauya nekuti zvinhu izvi kuti ndezvemushonga kai. Saka vagona. Because kana zvine mushonga chete mukati tinoiwana mari. Iyo mari yacho makambonzwa kune mumwe futi aiti hanzi ndangowana wauswa, makambozvinzwa? Saka imi baba muri kunyatsofunga kuti mari yakaenda kupi? Kungofungawo kwenyu.
ini zvitondinetsawo profeti kuti mari yacho yakafamba sei toshati aziva zvemushonga here. Pane karombo kandirongonzwa. Kuba kwakaipa haubudirire. Iwe shanda. Iwe shanda. Shanda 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 iwe. Iwe shanda. Iwe shanda. Iwe shanda. Iwe shanda. Shanda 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 iwe. Iwe shanda. Iwe shanda. All right, all right. Yawanikwa mari. Ndiani anogona kuverenga? Oyai. Ndoshandisa maiki yangu zvangu kuno. Oyai kuno kumama. Date riri kuti chiyapa? Monday, March 26, 2026. March 20. Tiri munani? Pakanzi chiya? Wife, Muverengai zvamuri kuona. okay, today kurara tambo zama. Okay, okay, pakanaka. Hakusi kutatarika chipo ichi bhodie. Ndanga ndanogeza. Uri kuita zvokugeza. Na ungatichisvikai panapa. Apa ndiinda panyora apa. Ndakamira panapa. Apa. Hai, tasvika profeti vati vari kuuya nesu ikoko. Zvikanzi chine mukadzi. Zvikanzi asi imi mabvuma. Ndobva ndati chine. Kubvuma ndavati mushonga. Zvikanzi chine mukadzi. Ndakakuudzai kuti torai shoma shoma mune nharo chete. Inguvai idzodzi. Inguvai. 2:13. 2:13. Hanzi ndakakuudzai kuti torai shoma shoma munharo. Ndobva ndati chine. Viga marisitsi abvise. Zvikanzi chine mukadzi. Mamwe ese ndakabvisa kwangosara ewadhiropu chete. Oh, bata yako phone. Usazoita. Ubate phone yake. Bate phone yake. Eish. Bate phone yake. Atombondenesa mumwe muprofita kumapostori azvikanzi zvone hanzi zvigaba zvinogadzirwa ameno hanzi inochinja kuti hauzvo kwaakaenda pamwe akabhadhara mari. Young man,
Don't be so emotional. I know 2000 imari yakawanda ka mari yakawanda, but it was very simple. Dai ndamukonfranda ndichimuti unayo airamba. I just want, I hate to be like iye kuno kungoudza mukadzi ungoti tanzi na profeti ari kuekoko munhu domo. Listen to me, hakuna mari inochinja kuita mapepa. Chero zvikabva nekupi kana paine anoti ane mari yake yakachinja kuita mapepa, uya undione ukasarikavha mari yako yamboita mapepa. I will resign from being a prophet of God. Kuna mari inochinja kuita mapepa. Nezvemufiri muzvazviya, mari yakangwara, mari yakangwara. You understand what I'm saying? Hakuna mari inochinja kuita chi? You understand what I'm saying? Nyaya dzemari dzinonetsa. Vanhu zvavari kuita vari kuvhura magaba, voisa mapepa, voenda vononamisa gaba. Iwo paunoruwana unofunga kuti rakavharika, iro ravhurwa. Ndanzwira tsitsi mukomana uyu, but mukomana kune mari yako ndakuona. Listen, aramba kubata phone, but the reason why I need that phone, ndipe tone phone. Dara. Iwe unofanira kubata phone, bata. Ndo V11 rako rekuti mari ina mukoma. Saka kana maenda kumba wakutonoshandisa phone iyoyo se evidence yokuti ndo vane mari kana varamba. Wazvinzwa? Yes, prophet. Ndiye munogara basi. Maonoti vakadzi havasi kuita madhiri ekuita madhiri nawo ka. Vanenge vaita dhiri nemukadzi, but mukadzi anotaura choka kuti ndakambokuti ibvisai shoma. Vakadzi ndivekupa ma10 nema20 zvese izvizvi. Iwo kaita daro kati ngativarei tadya magetsi anoenda. Ona zvabvondoka. 2000 noita sei?